Mhuri yeZimbabwe pane nyaya iri kusvika panews desk right now. Nyaya iri kusvika panews desk iri kutaridza kutevegwa kana kuti kuinvestigatwa kwanga kuchiitwa nyaya yanga ichiinvestigatwa iyo yatichakuudza kuti maresults ayo azobuda sei right now. So nyaya iyi mhuri yeZimbabwe inyaya yevakomana vanga vanetsa motiziva mazuva anaya vatanga chimboteera nyaya dzevakomana vanenge vachibva kuSouth Africa vachiita sei. So inyaya yevakomana vanga vanyangadza mubulawayo, but ivo vakomana ava vane maconnections kuSouth Africa. As a matter of fact, inotonzi it's a mafia group, right? So vakomana ava zvavanoita ndezvekuti vanonzi vanorova matrucks. So regai tinyatsokutaura kuti pane vakomana vangani right now. So this is 5 boys, 5 guys. Vakomana vanofamba nematoyota, mazi twin cab, mazi double cab, mazi Hilux 2 handiti. So guys richifamba nemazi Hilux aro rine den mubulawayo ku Morningside, rine den mubulawayo ku Morningside kwavanoenda vachinogara kunova iko kwavanoorganiza zvinhu zvavo vachiorganiza kupindira mastreets vachinorova matrucks because it's a big mafia. Unotongonzwa kana pachipushwa Hilux 2 iri mafia apa team riri based kuSouth Africa. So kurati kuSouth Africa kwakumana anga achitopromora futi dzimwe maiziya. So investigations akatanga iyi inyaya yaatikuudzwa iri kubva kumadetectives handiti is now known iri kubva kumadetectives atiudze nyaya. So vakomana vakangurova vakaongorogwa from December last year. Nyaya yavo kuti pavanga vachiita marobberies vachirova matrucks handiti. So what is happening with these guys ndechekuti vanowana information about matrucks anenge achibuda muZimbabwe, matrucks anenge akasenga zvinhu zvakakosha zvinosanganisira zvicherwa, zvinosanganisira etc, anything chakakosha chokuti vanogona kurova vobuda nemari refu, ndo matrucks avanotaimira. So vakomana ava vanonzi vanenge vachiita macoordinations avo kana vakanzwa kuti right pane truck maybe riri kubva mubulawayo richienda kuSouth Africa rine zvakati kana kuti riri kubva kuHarare riri kubva kupi richipinda muSouth Africa rine madzini arinawo akakosha. Vakomana ava vanoritevera richinokrosa border vokrosa naro handiti vachipinda muSouth Africa ndokwavanoribatira, vabata truck vodzoka kupi muZimu hani maiza. So vanenge vachivaita so mhosva dzavo chaizvo zvakanaka vari kubata vanhu maZimbabweans kana kuti vari kubva muZimbabwe whether ndowekupi, but vari kubata vanhu vane zvinhu zvobva muZimbabwe ndo mavanowana information yavo vakomana, and then vonopara mhosva kupi kuJoza, and then vobva vadzoka paZimbabwe. So zviri kunzi nemadetectives ava vakomana ava vakanguri vaonekwa because pane company yematrucks iri muZimbabwe. Company iyi ndo iri kunzi yakatanga kuti muna December last year zvataura ndo yakatanga kuzivisa mapurisa kuti bozi yanga yarohwegwa matruck ari kunzi anosvika 3 same company. Vakaona kuti no, what is happening here, and mareports avo aitaridza kuti vari kurova mota dzavo vakuma vanhu ma2 matoyota Hilux 2 mas double cab handi ndo vari kurova matrucks avo. Ndobva vatoona kuti okay, so hutsotsi hutori organized. So ndo pavakazoti ivo vakapinzira truck vakabva vabudisa information yekuti truck iri rine something chiri very important, mari chinogona kungotongobika chotorohwa pasi nacho. So pavakapinzira truck iri vakabva varisa macameras, varisa macameras ndokualeta police. Izvi zvakaitika muna December last year zvatutaura, ndokualeta police kuti imimi mapurisa chiteverai truck redu boss, truck redu tatorisa makamera tatorisa ende tabudisa information nekuti rine zvinhu zvakakosha, rine zvichero zvakakosha. So kurova kuti vakomana ava kana kuchinzi vari kuwana information from our inside company. Zvinoti inside company, ma-insiders ari mucompany inonzi GMT, right, truck company tracking, GMT tracking. So ma-insider mukati meGMT tracking ndo pane munhu aibudisa information achipa mateam iri, right. Iri team iri tichariti team Jongwe, in fact inotonzi ndo zita ravanozvishanda naro, vanozviti Jongwe. Team rinosvika 5 zvatakutaurirai, vanozvipasira kuti Jongwe. So team Jongwe rakabva ratipigwa from GMT tracking handiti kunzi pane truck riri kubuda
rine zvakati madetails ezvaibuda netracking hatina kuzonyatsomabudisa because I think also GMT tracking is trying to hide because vanenge vasingadidi vanhu vakawanda vazivika kuti vari kusenga zvinhu zvakakosha kudaro, right? So vatipigwa vakomana Tim Jongwe ndobva ratevera vachitevera kuya ndokusvika kutraki kuya something happened and vakomana vakabva vatadza kudi kuriroba, but vakomana vakaonekwa nemakamera angari patraki ndobva mapurisa atipigwa ndobva mapurisa atanga kutevera vakomana ndokuita kupi muSouth Africa straight kuJohannesburg. Muri kuibata vakatadza kurova traki ndobva vaenda straight kuJohannesburg. Vachienda kuJohannesburg ndokusvika kunana Hillbrow ndokwavari kugara vakomana, and ritori a big mafia, big gang, handiti notosanganisira a lot of Zimbabwean guys, kusanganisira mashona zvose nemandevele. Vakomana paZimbabwe muri kuita sei boys rangu, muri kuita sei? Mirai kuita zvisina basa paJoza muchiba, handiti rongai upenyu nedzimwe nzira, right? Let's go. So zvamira zvakadaro muri yeZimbabwe, polisi ndobva yaona kuti apa havana kupara mhosva, ende izvezvizvi because kuSouth Africa maCID emuZimbabwe haasviki muSouth Africa osunga vanhu ikoko, hazvisi pamutemo muSouth Africa, so hazvitoiti. So vakangobva vangovaonera ndobva vatoona kwavanogara, ndobva vaona everything, ndobva vaona maconnections kuti it's a big mafia, ndobva vadzoka ndimuna December, right? Zvakamira kudaro. So polisi manje yakazobva yatanga kuti as of right now yakuconnecta kuti right, tikawa any new report inenge ichitaura pamusoro pekuti pane track rarohwa remuZimbabwe kuSouth Africa kana kuti rarohwa even muZimbabwe rabiwa, kurabigwa zvinhu kachi track rarohwa nditorwa kuti rabigwa load yavanga vanayo, handiti. So zvakamira zvakadaro, polisi yakabva yatanga kunzwa mareports from January, zvinzi muna January pakaitika another track, February March ndobva paitika futi mamwe 2 matrack akarohwa, tichizoti March April, muna April ndobva paitika futi polisi yanga ichigwa nokuzama kuda kuongorora boys. So izvezvi zvitapinda muna May manje, musi kuswera nezuro muna May muno ndo pakaitika chinhu ichi chakaitika chiitiko ichi chataakuda kukuudzai manje. Tim Jongwe mbavha dziya vakomana vakapiwa futi information about what, about a track reGMT again, kuti ari kubuda nestaff iri very very important. Teverai munorowa load yoyo motoenda netrailer motonozadza mabhaki enyu modi mouya, right? Vakomana ndobva vatevera track reGMT. Apa GMT yatipira futi polisi kuti no, tine rimwe track riri kubuda nezvinhu zvakakosha zvakati, so tichakupa alert kana tikangoona anything, because apa track iri ranga rakatoiswa makamera kumashure everything, kurati kana vakatanga kuona maZitoyota Hilux aya 2 achiuya vanobva vatotanga kutoaleta polisi, kuti polisi itoita move fast. So apa chavari kuita apa ndechekuti vari kualeta Zimbabwean police, and then Zimbabwean police vopa South Africa vopa maorders kuSouth Africa kuti chichiti nevanhu vakadai somasuspects, and then kuSouth Africa vozotevera, and then vobatwa vodzoswa, right? So vakomana vakapindira vatevera nemazi Hilux avo, Hilux arirohwa mugwagwa, vasvika pabhodha, track rapfuura pabhodha, vakomana vapindawo pabhodha, vapfuura pabhodha. Zimbabwean CID, maCID acrossawo, but atofonera South African police kuti so track rarohwa rapfuura Messina, track rarohwa rati Petersburg, track rarohwa rapfuura vana Petersburg radidi. Vakomana ndobva vasvika rimwe 4x4 richiti kumberi, vakomana vachidzibudisa vakamutendekera, vari kurohwa kazi 4x4 rapamberi petraka, vakomana vabuda nemahwindo vadzitendeka noma AK, vakati iwe misa traki risati takupedzera. Driver wetraki wakurodai achinomira uko, mwaiweka achinomira kwakadaro boys. Same time polisi yanga yanguri yaudzwa kainga iri mashure isingangooneki chete.
Polisi yatoudza kuti achachaya. Polisi yadzitsikirira mota. Yadzitsikirira. Truck richimira, driver achiburiswa, achisungwa, achiswa apo, vakomana vachivhura kumashure vachida kuti vatange kutora. Polisi 3-4 mota dzepolisi dzasvikira panzvimbo. Polisi yepaSouth Africa. Vakomana dzabudisiwa, polisi yatobudisawo anu. Vakomana vataimigwa vari mukati mwari kuzhoma richidya. Vasvika vangobatwa vachibatwa vakomana vachisungwa vakomana vachidzokwa navo kuno kuborder uko. Vasvika kuno kuborder Bedbridge vachihandliwa over maCID aya maCID anga achiziva game rese. Vakomana ndokutosungwa ndokuindwa navo. So as of right now muri Zimbabwe vakomana ava vanga vaibonesa polisi moto because vanga vachiita mareports pachingorepotwa but vakomana vasiri kubatwa. But as of right now sezvamuri kunzwa news dzikutaridza kuti vakomana ava team Jongwe yanga yanyangadza yabatwa. So stay tuned. Munoti tichikupai ma-updates as soon as new news dzapindira. Stay blessed. Pamuzinda wevanhu pano.